Right, mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263. Makazvitarisa, nhasi ndina Gogo Chihera. Gogo, makadii? Wakadii hako muzukuru wangu? Makadii mhuri yeZimbabwe kwese kwamuri ikoko mativi mana, makadii? Right, mhuri yeZimbabwe, tichakurukura naGogo Chihera. Asi chekutanga chatinoda kuvabvunza, pane zvinhu zviri pasi tisati tasvika ikoko. Pane mushonga uri pasi wavakawaridza. Asi tisati taenda kumushonga ikoko, Gogo, jira iri reblue iri rinorevei? Reblue iri rinoreva rinotakanura mhepo dziri mukati memadzinza evanhu. Nderemabvakure. Iri randakabata iri remabvakure. Mabvakure zvinorevei? Mabvakure zvinoreva kuti inini ndinobva kuBotswana. Ndakakurira hangu muno muZimbabwe. Saka riripo pakati pemachira angu. Saka ndakaritenga pandakarirota. Alright. Ko iro ritsvuku iro rinorevei? Tsvuku rinongofanana irori. Iri nderemabvakure, iri ndereZimbabwe. ReZimbabwe futi rinongoreva rinorwira vanhu muhondo, rinovhimira vanhu sirivheri nendarama, rinodzinga urwere. Ko richena? Richena iri madzidziro andakaita nekunzwa kumakope ijenyura makwara. Rinochenyura zvinhu zvevanhu kuti munhu akaremerwa anogona kuchenyurwa naro uye rinochenyura sirivheri nendarama zvakare nemagariro akanaka, magariko akanaka. Right, mhuri yeZimbabwe, isati yanyanya kuenda kure, nhamba dzaGogo Chihera ndodziri kubuda pazasi apa dzakanzi Gogo Chihera paWhatsApp kana phone call vanobatika. Gogo, tisati tapedza hedu nyaya yedu, regai tipinde kune zviri pasi apapa. Ndiri kuona chigubhu ichi chemvura ichi. Imvura yei? Iyi mvura iyi ndomvura inonzi mvura yemuteyo. Inoteya varoyi. Kazhinji kacho ndinoishandisa kune vanhu vari kutsvaga gata vaya vaya vekuti vachifamba vachienda kugata pane vanhu vafa mukati mebush vachitsvaga kuti muroyi ndiani. Ndomvura yemuteyo iyi. Mvura yemuteyo inoshanda sezvizvi. Inoshanda wapa munhu, vanomwa zvese semhuri. Vamwa semhuri ipapo tichitsvaga muroyi. Azvimba dumbu asina kurutsa ndiye watinenge tabata nekuti azvimba dumbu. Varutsa vese vanenge vasina mhaka nedare iroro. Alright. Ndinoishandisa zvakare kukusha padzimba kana vanhu vanenge vachiida. Inokushiswa padzimba kubata varoyi. Paya pamunozonzwa kuti muroyi adonha adii adii adii, zvimwe zvacho ndini ndatoita. Alright. Yakasiyana nemvura dzedu here dzepatepi dzationwa isusu? Yakasiyana nemvura dzepatepi dzekunwa. Iyi mvura iyi ndinobva nayo mumasango iyi. Mukadziva kamwe kandinoitora ndabuda muninga. Pane painotorwa musaidhi medziva. Ndozoigadzirira magadziriro andoita. Alright. Tichibva pane iyi toenda pane kabhotoro kadiki akaka. Kabhotoro kadiki aka imvura yemugungwa. Mvura yemugungwa iyi inoshanda kuvhura sirivheri nendarama. Inoshanda kuvhura zvakanaka. Inoshanda kuvhura vaya vane mamarriages ari kunetsa vanobatana. Pane mashandisiro andinoita zvakare. Nekugeza munhu achinotsvaga mari, vaya vane misika, vane mabhizinesi avo, vane chii, vakageza mvura iyi inovhura mari. Mari dzakatsakatika dzinovhurika mvura iyi yemugungwa. Haina chainacho zvakawanda zvandakagadzira nayo. Inongovhura mari zvoga. Hakusi kuromba handiti? Hakusi kuromba. Hakusi kuromba, izvi ndezveropa izvi. Ndakangobarwa zvakadaro. Ndakabata mvura ndakaitaurira zvanei ndichida, inenge yakutoita basa iroro. Tichibva ipapo toenda pane iyi isu toiti nhundurwa iyi rapa iyi. Iyi inoshandei? Nhundurwa inoshanda zvakati wandei. Nhundurwa iyi ndoishandisa kune vanhu vane siki. Vane siki, pane mabikiro andinoita munhu otodya mushonga wakasangana nenhundurwa. Siki dzedze dzakuita semaronda ndinonokwidza pasiki yakasangana nemumwe mushonga yotooma. Inovhura zvinhu nhundurwa. Zvakaoma futi, inovhura zvinhu. Inovhura sirivheri nendarama, inovhura upenyu hwakanaka hunoenda mberi. Hunenge hwakangoita sezvayakaita iri girini kudai ichirarama. Nhundurwa iyo. Hainoshandiswa zvakawanda pavakadzi. Ko ichi chii ichi chirapa ichi? Iyi indovenzou. Iyi ndovenzou inopfungaidzwa mukati medumba. Kudzinga mweya tsvina pakuvata. Inovhura zvakare mari. Inogezwa, inoiswa mafuta ekuzora. Sezvatinoita panhoko dzetsuro. Ndokushanda kunoita ndovenzou. Kunyanya kana pafa munhu zviya zviya mukati memba kuti mureruke, inopisirwa mukati memba kana kuisa mvura vanhu vokusha havo. Ndovenzou iyi. Ndomashandisiro andoita nevakadzi vanoda kumasuwo vaye vakazvitakura vaye kuvhura masuwo inovhura zvakare. Handizivi kuti iyi inhoko here chii? Idzi inhoko dzembudzi dzekumamisha dzemusango. Nhoko dzembudzi dzinoshanda furatidzo. Tomboti wakadanana nemudiwa wako ari kuramba achingokunetsa pasina chaanga achikukupa kana kufuratidza mhepo yakashata yengozi nechipoko pakupfungaidza uchitaurira kuti izvi ngazvitaramuke pandiri. Nhoko dzembudzi ndedzefuratidzo. Tomboti gogo inini ndini ndakauraya munhu ndoda kumisa chipoko munokwanisa kuchimisa? Ndokwanisa kuchimisa. Inoshanda futi nhoko yembudzi. Zviri apa zvinosanganiswa nemimwe mishonga isipo panapa. Handina kuirongedza hangu. Pane mishonga inosanganiswa nenhoko dzembudziyo zvekudzinga chipoko pamusha kana kudzinga mweya wetsvina kana kutodzinga mweya wetsvina wemwana ari kutonetsa nechipfambi pamusha. Ndinokwanisa futi kudzinga mwana akatodzikama. Kana kudzinga futi zve zvekuti vana vari kumwa madrugs vachirwisa vabereki. Ndo mushonga wandinoshandisa. Mizhinji iri apa inosanganiswa nemimwe isipo pari zvino. Ehe. Tobva tati. Jecha iro richena iro. Rega nditosumudza miro yeZimbabwe ione kuti rasiyana nerimwe ivhu. Jecha iri ivhu rekugungwa remugungwa musii chaimo. Iri jecha iri rinovhura kunyanya kune vanoita zvekumadziva zvemanjuzu. Rinovhurawo mari zvakare. Rinovhurawo misika yakafa, rinovhurawo mabhizinesi akafa. Rinoitisawo kuti paunotaura kune munhu kana uchida mari nyangwe dze idzi mari dzekukwereta idzi unokwanisa wapiwa. Rine magezerwo arinoita nekuisa mafuta zvakare nekupfungaidza mumvura kuita zvezvekunatira. Rinonamira rasiyana nerimwe ivhu o kana makariona o rakatoita smooth zvakanyanya kunge soda. Ivhu rindinaro nderekugungwa ndakabva naro kugungwa ivhu iroro. Ha ichi chifumuro ichi. Chifumuro chifumuro chinofumura zvese. Kunyangwe mukadzi akakuitira zvechipfambi ndakakuudza kuti enda unoshandisa so so chifumuro changu ichochi. Zvese zvinofumuka unogona kutovawanikidza vari vese. Uyezve chifumuro ndochishandisa zvakare pamushonga werukawo. Ndosanganisa nemushonga werukawo. Uye wekuti makanzwa kuti kumbare hanzi kwanamira munhu nemukadzi wanhingi. Kazhinji kacho vekumbare vanenge vatobva nekwandiriwo. Ndichinoita zvinhu izvozvo. Ndichinoseta seta ndinoseta nacho pandinoseta. Chinoloka futi. Chinoloka nekulokonora mukadzi kana murume kumuloka kuti asabatwe nevamwe. Chogolokonora futi zvakare. Icho chifumuro ichochi. Hachisi chifumuro njee changojairwa nevamwe. Ndingangochiti pamwe chifumuro chakada kufanana nechifumuro chegono. Asi chandinacho chakasiyana nezvine vamwe zvinongonzi zvifumuro. Hachifumuro chemhando yepamusoro ichi. Handicherere zvifumuro zvangu muno muZimbabwe kana muno munzvimbo. Zvakatobva kure zvifumuro izvozvi. Saka zvinonosangana nemumwe mushonga yekuteya. Kana kuteya muroyi chaiko kuti zvifumuke. Ndinokwanisa kusanganisa nazvo ndichiteya varoyi. Ndo zvinoshanda pamwe chete nezvipikiri zvima 6 inch. Zvezve zvinonzi munhu aroverwa azobatwa ari pamusoro pemunhu. Ndo zvifumuro zvandinoshandisa. Zvakati siyanei nezvinoshandisa vamwe. Handinazvo zvekutodaro zvakawanda. Alright. Ndikuona ichi chirefu ichi ichi. Chipi? Ichi chiri apa ichi. Ichi. Iyi ndo inonzi nhekwe zvei. Nhekwe yakabata musha wangu. Ndo inochengeta vana vangu, ndo inochengeta dzinza rekwangu, ndo rinodzinga rufu, ndo inodzinga matambudziko angatitevere. Mamwe akaita sehurombe chaiwo. Ndakaona nekurota kunzi ndochingavake musha wangu vana vangu vakure zvakanaka. Ndichifembera umu afemba fembo rapinda umu awana upenyu hwakanaka. Nyangwe anga achirwara ndakamupa fembo reumu rakakosha zvikuru. Anotohetsura chirwere chotanga kubuda. Nyangwe gwambo rinoziva chinhu ichi. Fembo rangu riromo nenheko yacho hamuone kuti yakareba kukunda yemuridzi wayo. Aiwa nderekumadziva zvakare. Irori nheko iyoyi. Yekumadziva inorapa. Alright. Ndiri kuona icho hameno mhunga here? Indiro yangu yakangozara zviyo nemapfunde machena. Mapfunde machena ndinomashandisa kana kumunhu jenyura makwara roda kunofanana nemucheka uyu. Rinochenyura kugeza. Mapfunde machena kugeza, kubvisawo zvakaipa, kuvhura zvinhu, kuvhura pakaoma zvese. Ndingangoti zvandinoita izvi zvinonyanyoda kuita zvekuvhurira vanhu zvinhu. Kana kumakomba pandinoenda handisiye mapfunde machena nezviyo zvakasangana neraisi zvakare. Ndonovhura gomba remunhu Anotonditakura ndowanzoda kuvhura gomba randinotorwa kunotonorigadzirira ipapo ipapo sezvandiri kuita kushamba ndichivhurira vanhu nekumazowe. Saka ndiro basa reizvizvi. Zviyo zvinorerekedzawo kune mapfunde machena zvinorerekedzawo vakuru vedu vakare ndozvavaishandisa makare kare. Saka kana ndakunovhura gomba remunhu ndoti pamusoroi varidzi venzvimbo, ndoti varidzi venyika ndapedza ndoti pamusoroika. Ndauya kugomba remwana wenyu kuzovhura kuti zvichene. Ndizvozvi zviyo zvamaishandisa makare kare. Ndiwo mapfunde machena amaishandisa makare kare. Nhasi ndakumashandisa pamwe chete nerice rekumadziva. Mwana wenyu avhurirwe sirivheri nendarama. Gomba ngarisare rakavhurika mari. Ndomashandiro andinoita nezvinhu izvi ndozvikoshesa. Mune zviri mundiro uyezve zvinotogara zvakawanda mukati medumba. Kana kukusha kana kuti munhu ndinogona kumuti endai munogeza auya zorapwa handiti achida kuvhurirwa mari ndinoti zvoni nyika zuva rimwe chete zviyo zvako nemupunga wako nemapfunde machena kwezuva rimwe chete usiku hwese mangwana makuseni womuka wogeza woti poshi piri tatu uchigeza paunopedza kugeza paya zviri pasi zvinenge zvasara zviya zviya maunenge wakanyikira wozvirasira panze shiri dzouya dzodya zvadzo. Pazvinotakurwa neshiri zvidyiwa neshiri newe wasunungurwa. Ndomashandiro anendichiita. Kana kuti ndinokuti enda unokusha padumba rako izvezvi kuri kunairira nairira. Pazvinotanga kuda unoputika putika zviri pakati pedumba. Pazvinoputikawo zviyo neizvi zvichifutawo zvida unobuda ndopakutanga germination yelife yako nyowani zvinhu zvako zvakuvhurika. Alright. Chete bedzi. Yeah. Ndozvandoshanda nazvo. Alright. Ko ako ndekei kaduri aka? Aka. Eh, eh. Kaduri aka ndandichitodzvura mushonga wemadzimai wokupfeka. Madzimai kupfeka kuti vadziye miri vadzoke eh, kuzasi kudzoke eh. kudzoke kuite kudiki varume vatsatize vatsahure mukati mematumbu saka pawasvika apa ndaida kutoti ndidzvure vanhu vazowana mushonga kune vari kuuda ah, uyu chamvari chahwititi eh, nechitoti mhuri yezimbabwe isawanze kungoisa zviri kutengeswa mukati memashopo zvakaita zvimafuta futa zviya zvinoitisa kensa ah, uyu mapfekero aunoita ndinonyatsogadzirisa kuti usasare neurwere asi kuti uyu uyu saka unofanira kuita smoothie unofanira kuita sejecha riya iri kuti uzoshandisika zvakanaka nekuzora mafuta zvakare zvaambuya venyu ndezvekungovhurira vhurira vanhu ehe chete nekunodzinga dzinga mhepo dzemukati memusha dziye dzekunzi huyai ka mutibatsire pane zvatinetsa handine zvandinotakurawo kunobvisa zvinhu mukati memusha mevanhu ndine tsvimbo yandinayo yekudzura zvinhu mukati memamisha asi pari zvino ndakaiti zorodzei saka zvandiri kuona mhuri yezimbabwe ichinoteerera kudai zvandiri kuita kudai ndichaimutsiridza tsvimbo iyoyo kuti vanhu vararame zvakanaka vasaroya nemamisha umu ehe Tiri ipapo handisi kuziva kuti kutaura nezveako here ako ka ibanga hameno bakatwa iro. Iri bakatwa iri. Bakatwa iri ndinodzingisa mhepo pamunhu kana yekupenga. Kana mhepo yakashata isiri mudzimu wakanaka kana kuti kwandiri ndinowanzorishandisa ndichinoriisa pasi pandinojungira pasi ndaona kuti mhepo yada kunyanyosimuka ndinonotaura naro fembo ndoisa fembo ipapa ndoridzimikira pasi nefembo uyezve ndorishandisa pakufemba kana ndaona matare asiri kunyatsobuda zvakanaka ndinofemba kudai so ndototanga kuoneswa saka bakatwa rine simba zvekuti ndogona kunongedza kwabva nemunhu kuti zvinhu zvake zvifambe zvakanaka toita zvatinoita naro roita zvakawanda bakatwa zvimwe zvacho rinogona kutoti kana mvura yakuda kunaya ukarishandisa zvisiri izvo unodzinga mvura zvino isusu todzinga mhepo hatidzinge mvura kuti inaye todzinga mhepo dziri pavanhu naro bakatwa ndorida chaizvo eh. Handisi kuziva kana pane chimwe chandisina kubvunza pane zviri pasi apa. Hamuna kubvunza kani ngirikini wemasare uyu. Uyu mushonga ndoushandisa pakupisa masare. Ndakaubika bika semabikirwo aunoitwa unofanira kuita powder wotsva. Watsva kudaro unoshandiswa futi pamasare. Unodzinga mhepo zvakare mukati medumba vana varohwa nezvidhoma vane zvipusha vane pfari vane zvinovanetsa mukati meupenyu. Unoita futi munhu akapfungaidzirwe anoburitsa mhepo yakashata dzinenge dzavanda dziya dziya futi unopfungaidzwa mukati memba futi kudzinga varoyi. Uyu mushonga uyu. Saka une maitirwo aunoitwa mizhinji iri apa inosangana nemimwe. Dai ndatora yese inozara apa. Yeah. Kuti ichi chinosanganiswa nechichi chozodai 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 chozodai. Ehe. Ndozvinoshanda mashizha awo, midzi yawo inoshanda, majeko. Vari kurwadziwa nemajeko midzi yacho. Vasikana vanenge vachingomwa chinodzikama mukati medumbu. Alright, mashoko amunoda kusiira kuvazukuru ndeyekuti Ah, mashoko andoda kusiira kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti mhuri yeZimbabwe wee huyai muzopona kuna Gogo Chihera. Gogo Chihera vanokuitira zvekuita kunge zvinyoronyoro asi zvichinobuda hazvo zvakanaka nekuti vamwe vari kutenda kuti aiwa gogo zvinhu zvenyu zviri kufamba zvakanaka kuno kwatiri. Eh, ndine munhu ari kuLondon akafona marimwe zuro ndikati atsvage zviyo nezvimwe zvaimunetsa kuwana asi akazoti ndazotsvaga tsvaga ndenge ndawana zvandawana akatogeza nezuro ari kuti ah kambani yanga yakavharwa vakutonzi uyai nemapepa tigadzirise mudzokere pabasa. Saka ndorimwe futi dama randosiyira mhuri yeZimbabwe kuti aiwa mhuri yeZimbabwe uyai henyu makafaranuka. Uyai henyu makafaranuka titaure nhau dzedu tipedzerane tiite chinhu chedu chakanaka nyika yedu ienderere mberi. Ndorandosiya chete shoko mhuri yeZimbabwe vachengetedzwe varangarirwe naMusikavanhu. Ndatenda hangu.